Tinokuchingamidzai zvakare kuzvongwa zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 9 chebhuku raZvirevo. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Mukati mechitsauko chezuva ranhasi tiri kuona Soromoni akutsanangura uchenjeri neimwe nzira, achiita semudzimai ari pamba pake, kana kuti uchenjeri hwavakigwa imba. Ende zviri kuburitsa pachena kuti uchenjeri uhu huri kuita semunhu uye akachenjera, vatingati akachenjerekesa, but iye asina njere. Uya anogara pamukova wemba yake, kwanza ari kugara pamukova wemba yake achitaurisa payataurwa ndati nai vedwe, kwanza anotaurisa but njere hapana. Kwanza ari kukoka vanhu kuti tsaukirei pano, but haana chaanoziva. Solomoni ari kuti panapa, mwanangu, kuti uzive chinhu ichi, ziva kuti vese vanenge vasina uchenjeri havangoonekwi nekupusa kuti havatauri. Munhu anogona kwaitotaurisa kana akachenjeresa but pasina njere dziripo. Njere dziripo dzadefiniwa pavhesi ya Vhesi 10 kwanzi, kuvamba kwouchenjeri ndiko kutya Jehovha. Amen. Kuziva mutsvene ndidzo njere. Apa ndaona zvakatosiyana nezvandanga njifunga apa. Maonero andaita panapa ndeyekuti uchenjeri hakusi kutaura. Uchenjeri hakusi kukoka vanhu kuti vazare pamba pako, vazare mustadium muchitaura, unoziva kuti nyaya iri kutaurwa naSoromoni iri kuti panapa, usafunge kuti kutaura kwemunhu ndonjere. Munhu anogona kutaura zvinhu but mukati mezviri kutaurwa musina njere. Njere chii? Definition yanzi kutya Jehovha nekuziva mutsvene. Zvora kuti togona kuzadza mastadium, vanhu vakazara vachikoka vachiuya nemabillboards ndokugara pamukova nekuisa maposta ekuti uyai zvakati, but kana vanhu vasingatyi Jehovha, ndiye mukadzi akagara pamukova iyeye. Solomoni ari kuti panapa, kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Chii chinonzi kutya Jehovha? Mukazonetsvaka muna zvakazarugwa inonzi, ityai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika. Kureva kuti kuchengeta mutemo waMwari, kudzokera pacreation week, kuona kuti Mwari akasika nemazuva matanhatu akazorora nerechinomwe, ndo kunonzi kutya Mwari, kuchengeta zvaakataura. Vhesi 17 nobva yati panapa, mvura yabiwa inozipa, chingwa chinodyiwa pakavanda chinonaka. Akutaura manje, mwanangu, usararame nezvekuba, usararame nezvinhu zvausina kushandira, anovazvonaka, asi ziva kuti zvinogona kunakidza pazviri kuitika. But vhesi 18 inoya, muchiri pavhesi 17 kaamai, muchiri pavhesi 17 kanaimi muri kunakigwa nezvekuba. But vhesi 18 inoya, 18 inoti, asi haazivi kuti midzimu iriko. Uzondambovhunduka ndikati chakunzi midzimu chizve. Mukazoneverenga uchirungu inoti death is there, kureva kuti atora pfungwa yekuti mweya uriko, kureva kuti kana uchinge wafa hauchisiri chinhu, uri kufa. Saka ziva kuti nhasi unogona kudla zvekuba, wodla zvemakororo makavanda, muchitoimba muchecho, ndoda kutenda Mwari wakandiropafadza chaizvo, ndine mota iri panze, muchiziva kuti makaba, chingwa chekuba chinozipa. Asi pashure rufu, kuti vakadzokera naye vari vakasvika pashiori, vakadzika pashiori. Mwari ngatibatsire mangwananano, tidzidze kushanda nemaoko edu, tidzidzewo kusangotaura but tiite zvakataurwa naMwari. Tidzidze kuti Mwari anda kunamatwa mumweya nemuzvokwadi. Tishandise mukana watakapiwa naMwari kudzidzisa vanhu chokwadi cheshoko raMwari, kwete kugara pamikova tichikoka vanhu kuzvinhu zvisina uchenjeri hwaMwari. Ichaito mutende yemangwananano, hatidi kudya zvekuba nezvekudya zvisiri zvedu. Tipei shungu dzekushanda, tizive kuti kushanda kunounza zvekudya. Ropafadzai vana venyu pamangwananano, muzita Baba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Kana muchidanibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.